Joshua chapter 2 from verse 1. Now Joshua son of Nun sent out 2 men from Acacia Grove to spy secretly, saying, Go view the land, especially Jericho. So they went and came to the house of the harlot named Rahab and lodged there. And it was told the king of Jericho, saying, Behold, men have come here tonight from the children of Israel to search out the country. So the king of Jericho sent to Rahab, saying, Bring out the men who have come to you, who have entered your house, for they've come to search out the whole country. Then the woman took the 2 men and hid them. So she said, Yes, the men came to me, but I did not know where they were from. Father, we thank you. Speak to us this morning. Instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Nyandiro pano iya ndinoda kuti ibate muupenyu wako mangwanani anhasi. Mukadzi unonzi Rahabu, she was a prostitute, chaiva chifeve, waiva muJericho. Joshua paakatuma varume vaviri to spy the land, vakandosvika kumba kwaRahabu. Zvanzi mambo ndokubva vaudzwa kuti kune varume vaviri vauya vakapinda mumba maRahabu. Mambo ndokubva atuma vanhu kuna Rahabu kuti buritsa varume vapinda mumba mako imomo. Buritsa varume vapinda mumba mako imomo. 2 men vakapinda mumba maRahabu. Mambo weJericho haana kuitirwa zvakanaka, ndokubva atuma vanhu kuti enda kwaRahabu unomuudza kuti buritsa vanhu vapinda mumba mako. Ukaverenga nyaya yayo uchienda pamberi, uchanzwa kuti pakaparara Jericho, Rahabu wakachengetedzwa, wakararama, akakwalifaya kutozovawo mugenealogy yaJesu. Kuna kuti wakasara, akasurvivor, asurvivor ndokubva awanikwa ndokubva awana nyasha dzekuva in the lineage of Christ Jesus. So pane kusurvivor, kurarama, pane wanano, uye pane honor. Zvinhu zvitatu. Kusurvivor, wakapona pakaparara rusvingo rweJericho nekuda kwavarume vaakachengeta pakava nesungano. Number 1, it's survival. Number 2, she was later married, akava mugenealogy yaJesu, which is an honor or respect. So I've got 3 things this morning. Kurarama, to survive per challenge. Number 2, kuwanikwa. Number 3, honor. Zvinhu zvakauya mulife yaRahabu chaiva chifeve. Wakararama pamatambudziko akawira vanhu. She survived. Number 2, she was married. Number 3, akawanikwa mugenealogy yaJesu, which is a picture of honor. So pane zvinhu zvitatu zvandinoda kuti Mwari vatiwanire nyasha mangwanani ano as we pray. Mambo paari kutuma vanhu kuti Rahabu ngaaburitse vanhu vapinda mumba make, zvinotaridza kuti nyangwe aiva chifeve, akaregedzwa aine vamwe vanhu vaiuya mumba make, mambo nevanhu vemuJericho vachingonyarara vachingosiya zvakadaro nokuti chaiva chifeve. But on this day kune vakaziva kuti zvauya muupenyu hwake hazvina kuinga dzimwe nyaya dzese dzisina basa, but zvainga respect, honor, marriage nesurvival. So pese panoita a step of blessing, panouya zvinhu zvakanaka muupenyu hwako, wakaipa haagone kupeta maoko ongosiya kuti aiwa breakthrough murege zvake zvaita. Panoitika zvisina basa vanonyarara, asi panoitika zvine basa zvinochinja upenyu, nyika inotaura. Handiziva ndiri kushumira mangwanani ano, but there are people who are speaking bad or who are speaking against you. Uchaona kuti that's a picture, a prophetic sign yekuti what you are doing now chine impact, chine ma results akanaka concerning your life. That's why they are jealous, they are not quiet, they are against you.
pese panoitika chakanaka chinobenefita nekublessa nekubatsira upenyu hwako, the devil will not fold hands. And I want to tell you this. Life does not give you what you deserve. Life gives you what you fight for. It's a battle. Why? Because there is an adversary. There is the devil who is not happy. Saka uchiona kuti vana veIsraeri vachida kubuda mu Egypt, Faro wanga watoisa chiga kana kuti murawo wekuti mwanakomana wese aberekwa urayai. Kureva kuti wakaipa une mweya wekunyumwa, kuti pane breakthrough apasi pa mwana nje, but pane breakthrough tarisai pane mwana mukomana. Mwana mukomana was a language yanga yakaviga pamusoro pe mwana komana wa Mwari anova Jesu. So Pharaoh uri kutoziva kuti vanhu vane breakthrough, vane a way out yekubuda muslavery, but taakuda kueliminate that way out, taakuda kuifighta. Ndokubva ati mwana komana wese aberekwa wechiHebheru urayai. Vanasikana vaiberekwa, but havasi pa target yekuurawa. Pharaoh watoti a male child, kureva kuti pese pane breakthrough yako wakaipa hanyarare asiye. Pese pasina basa pasinei neupenyu hwako anokuregedza uchiita. Rahabhu chifeve, kupinda kwevarume mumba mechifeve zvinofanirwa kuba normal, nokuti ndo zvinoita kuti anzi chifeve. Zvoreva kuti paakanzi Rahabhu was a prostitute muJericho, kune vanhu vaingouya mumba make zvisinei namambo nevamwe vanhu vemuJericho. Chero murume ada kupinda mumba maRahabhu aipinda. But on this note, on this day, parikuya vanhu vachaunza honor, vachaunza survival, vachaunza marriage mulife make. Mambo haanyarare, mambo unotuma vanhu kuti endai munoudza Rahabhu kuti buritsa vanhu vapinda mumba mako. Mai muzvidzwa, so happy to see you online. May the good Lord protect you. Wakadiko ku German, Mwari vakitire nyasha zvikuru. People of God, hear me very well. Pane zvinochinja upenyu, pane zvine breakthrough ne success, ndo zvinonyanyofaitwa newakaipa. Ukaona chinyarara achikuregedza, that's a sure sign yekuti zvauri kuita hazvina impact kana kuti hazvina kure kwazvinokusvitsa. Chese chinochinja upenyu chine impact. The devil will never fold hands and look at you. He will send people into your life. I've seen this. Pese paunoita chawakadanirwa naMwari, wakaipa unosimuka, une vanhu vanogona kusimuka against you. Pese paunoita chine destiny ne blessing neupenyu hwako, pane vanhu vanotaura zvavanotaura. Kana munhu ari chifeve, mumba make mukapinda varume, that must be normal. Ndokuva chifeve kwacho, anoaccommodate anyone, strangers. Chero apinda mumba make ndokunzi Rahabhu chifeve. But ukaona chifeve chakuudzwa, chapiwa advice namambo wemuJericho kunzi buritsa varume vapinda mumba mako, buritsa varume vapinda mumba mako. Zvakureva kuti havasi varume vari ordinary, hadzisi nyaya dzemazuva ese dzeufeve. Pari kuonekwa marriage, pari kuonekwa survival, pari kuonekwa honor. Varume vakauya mumba maRahabhu, panga pauya a blessing in the future. That's why mambo nevanhu vemuJericho vakati we must tell him to release those men. Kurwiswa kwako, kumukirwa kwako, that's a show. Nokuti nzwa, kana zvauri kuita zvisina basa, zvisina nebasa, why are they fighting you? Kana zvauri kuita zvisina kwazvinokusvitsa, zvakafanira kuti munhu akaparidza, vanhu vobva vati ngaregedze kuparidza kwacho, haasi kukwanisa, yakazodii. Kana ari kuparidza zvisizvo, kana kuti asiri kugona kuparidza, there is no need to fight that person. Kusagona kwake hakuna kunomusvitsa, hazvina impact yazvinoita. So the best way to fight somebody ari kuita zvisina impact kumuregera. But ukangoona pa kufight kwa munhu ari kunzi haagona, hana zvaari kuita, that's a sign yekuti ari kugona, ane zvaari kuita. Because munhu akaita zvisina basa, the best way yekudhila naye kumuregedza achiita, nokuti hazvina basa, hazvina impact.
hazvina zvazvinochinja. But ukaona pachifaitwa munhu nawo zvichinzi but haagone zvaari kuita hazvina basa haazive, but vanhu voswedera vachishoropodza munhu asingagone, munhu asingazive zvaari kuita, that's a sign yekuti aiwa ane zvaari kuita, ane zvaari kugona. Why? Nokuti kana zvisina basa hazvifaitwe, zvisina baswa zvinonyararwa, hazvitaurwe nezvazvo. Ukangoona zvaakumukirwa, zvaakushoropodzwa, zvaakutaurwa nezvazvo, zvine a level of impact yazvaita in the spiritual realm. Pamwe auna kundinzwa mira ndipadzokoro remusha. Munhu akanzi ane chaari kuita muupenyu but haagoni, haazive, the best way yekufaita munhu iyeyo kungomuregedza achiita zvisina basa, because hazvina kwazvinomusvitsa, hazvina impact yazvinoita. But kana zvisina basa zvaakuswererwa zvichishoropodzwa, zvisina basa zvaari kuita zvaakuswererwa zvichitaurwa, zvoreva kuti spiritually zvine basa. Why? Nokuti zvaakupa vanhuwo basa. Kabanda yasa. Ameno kana uchindinzwa. Inzwa muenzaniso. Kana munhu let's say ari kutamba riri bhora, haagoni bhora racho, the best way yekumukriticize kana yekumurwisa kumuregera achitamba bhora, nokuti haarigone, saka haana kwaanosvika, hazvina nebasa rese. Saka there is no need yekumuti ningagone. Kusagona kwake kunongofanirwa kungominista kulife yemunhu wacho, kuti hauna zvauri kuita, hauna kwauri kuenda, hapana chauri kuachiva. Ukangoona chaakunzi namambo wemuJeriko, varume vapinda mumba mechifeve ngavabude, hapasisina ufeva. Kabadayasa. Ukaona mambo wemuJeriko kuti varume vapinda mumba maRahabhu ngavabude, iye Rahabhu ari chifeve, zvoreva kuti zviri kutozikanwa kunzi ufeve zvapera, iya life, iya impact, iya success, iya marriage, iya honor, iya respect, iya survival. The two men vakapinda mumba maRahabhu vakauya nezvinhu zvakanaka mufuture yeRahabhu. Number one, akasurvivor, pakadonha masvingo eJeriko wakaprotectwa, nokuti wanga wachengetedza covenant, wachengetedza varume vakatumwa naJoshua mumba make. So murife yaRahabhu varume vapinda mumba make, number one, vakatakura survival or the gift of life. Zvauri kuita izvozvo zvine chipo chekurarama, zvine nyasha, zvine favor. That's why vari kuzviona, vari kutiregedza hazvina nebasa rese. Why? Nokuti vari kutoziva kuti zvine basa, pane impact nesuccess chichaitika. Kana chinhu chauri kuita chisina basa, usingagoni kunyatsochiita, the best way vanhu vanoda kukurwisa kuti vakurwise nenzira vanongokusiya uchiita, because they know kuti zviri useless, hazvina nebasa rese, hazvina impact hauna kwaunoenda. But ukaona vaakutora nguva yekuswera kutaura kusagona kwako, zvoreva kuti ivo vakawana basa mukusagona kwako sei. Nokuti kana kuri kusagona hazvina kwazvinokusvitsa, una chaunoachiva, there is no need for them to talk about you, to fight you. But when you see them talking about you, fighting you, that's a picture yekuti spiritually you have provoked another dimension of their demons. So kune zvinonzi zvikapinda mumamako ngazvibude. Kune chinhu chokuti ukabata, chinhu chokuti ukataura, chinhu chokuti ukaita, kune vanhu vanosumuka vachiti haagone kuita kwacho, ngaaregedze, ngaasiya, haana zvaari kuita mulife, haana chaari kuachiva, haagone. Kana munhu asiri kugona, asina chaanoachiva pazvinhu zvaari kuita, there is no need to talk about it, there is no need to fight him or to fight him. Izvo zvaari kuita zvisina impact, zvichangomudza zvega after a long run kuti you are wasting your time. Rahabhu mumba make makapinda varume, iye achinzi Rahabhu was a prostitute, but the king of Jericho was not happy about it. Why? Kana munhu ari chifeve mumba mukapinda varume, ufeve hwacho ndopa unoqualifya, ndo zvakaita kuti ave chifeve, aingoaccommodata vanhu vese vese mumba make. But chinoita kuti mambo ati varume ava ngavabude, pari kusenswa chine chekuita nenyika yavo, zvanzi they've come to spy our country. Kurati there are times yekuti waakuita chinhu chine impact globally, waakuita chinhu chine impact munyika yako, munzvimbo yako, mukugara kwako, truly the devil will not fold hands.
Miss Holloway, I'm so happy to see you online. Lee Chiwome House from Australia. May the good bless you. May the good Lord protect you. So happy to see you online. God bless you. God bless you. God bless you. The picture yevanhu vari kuuya mulife yaRahab. Divine, don't disturb me. Just greet people. Hello. Hello. God bless you. God bless you. Ona Miss Holloway. Hey. Hello, Miss Holloway. Hello, Mr. Holloway. Mrs. Holloway. Hello, Mrs. Holloway. God bless you. Turn on time. Coming there. So Rahab varume vapinda mumba make havana kuuya kuzoita zvaakajaira kuita zvemazuva ese. Avauya kuzoita basa, vauya kuzounza blessing, vauya kuzounza breakthrough mulife make. So panosimuka mweya yemuJericho, especially the king, vari kuuya vachituma vanhu kuti Rahabhu ngaaburitse varume vapinda mumba make. Ndati varume ava vakapinda mumba maRahabhu vane zvinhu zviviri zvavanoreva. Number 1, survival, kurarama. Rahabhu wakasurviva, wakararama pakaparara rusvingo rweJericho. Chakamupa kurarama anga aita sungano ecovenant nevarume vanga vatumwa naJoshua. So varume vauya maRahabhu vanotaura survival, number 1. Number 2, vanotaura kuroorwa, relationship. Number 3, vanotaura honor. Haana kungoroorwa zviri ordinary. She became part and parcel of the lineage of David, or the lineage of Jesus. So pese panouya zvine breakthrough, pese panouya chinokonzera kuwanikwa kwako, pese panouya chinokonzera respect, kuremekedzwa kwako, the devil will not fold hands. Ndambotaura ndikati, life does not give you what you deserve. It gives you what you fight for. Paulo achibata anoti atirwe nenyama neropa, kureva kuti tiri varwi asi tinorwa nemweya iri muchadenga. So to engage in spiritual battle, you must have knowledge concerning spiritual things, or the art of fighting in the spiritual. Bandauya kuzongokupa tip, kuzongokuratidza kuti you must keep on doing what you are doing. Nekuda kwekuti chamboita kuti vanhu vakumukire, vakuvenge, vasafare, vasagamuchire zvauri kuita, vachitokufaita at that level, it means spiritually kune impact yaitika yekuti vakasakunyararidza nekukutuka nekukutsondora unoramba uchikontinya. Sei Faro achiti mwanakomana wese aberekwa, a male child in Egypt, urayai. Spiritually ari kutoona vanhu vachibuda, because vakatobuda nekuda kwaMoses anga aberekwa. So kana zvichikonzera kubudirira kwako, kubuda muslavery, zvichikonzera kubuda kwako mudambudziko, wakaipa unozvisensa in the spirit, obva aisa a decree yekuti mwanakomana wese ngaurawe. People of God, hear me very well. Kana zvaunoita zvisina basa, zvisingakupe kubudirira, zvisinei neimpact muupenyu, why are they fighting you? Nokuti the best way yekukufighta kana uchiita zvinhu zvisina basa kukuregedza uchiita, because you'll be wasting time and hauna chaunoachieve, zvinongovharana zvega kuti hapana chinobuda muupenyu. But ukaona vaakutaura, ukangoona vaakutaura, iti Mwari ndisimbisei ndiregere kuneta. Nyangwe vakataura zvavanotaura, nyangwe vakataura zviri negative, Mwari ndipeiwo simba ndiregere kuneta kuita zvamakandidanira nezvamakanditumira. Vazhinji vedu mazwi ari negative akataurwa against zvatiri kuita, we just give in what kana vanhu vasiri kufara reganisane nazvo, kana vanhu vasiri kuzigamuchira harigani ngosiyana nazvo. Imbo vane meso anogona kuona this way. Ita research yekuti vasiri kufara vangani uye vari kufara vangani. Just a simple research saizvozvo. Vari kutuka nekupikisa zvaunoita vangani, vabatsirika
vayamurika muupenyu vaachivha vari kugamuchira zvauri kuitawo vangani. Why? Nekuda kwekuti mulife zvingordinary haungadiwe nemunhu wese. It's impossible. Hazvigoneki kuti munhu wese akugamuchire, especially when you are gifted. Gift ine vainoblessa, gift ine vainobatsira, gift ine vainoprovoka, vainobowa. Blessing ndo zvairi. Jacob paari kuropafadzwa mumba mababa wake anotoudzwa kunzi tiza ibva pano, because your brother will come after you. Pese pane blessing pane zvinosumuka against. So usatarisire kugamuchirwa nekuti chaunoita chiri right. Chiri right chine vanochigamuchira uye chine vasingachigamuchire. Kana munhu akatadza kudawo Mwari akamusika, zviri pachena kuti kuvenga kwaanoita iwe nekusakugamuchira zvatonoma kwaari. Kana munhu achitadza kudawo Mwari kana kuda Jesu wakamufira pamuchinjikwa, what more iwewe uri kungoparidza Jesu wacho usina kutombofawo kana kuenda pamuchinjikwa. It's very possible. Yekuti ndavengwa nani vanozvigamuchira havazvidere, it's another story. But what you need to understand ndezvekuti kana zvauri kuita zvisina impact, why are they fighting you? Kana zvauri kuita zvisina basa, the best way yavangakufighta ngokuregedza uchiita una kwaunoenda because hazvina basa. But chinototi vatore nguva yavo netime yekuti mambo unotosuma nhumwe dzake kuti endai kwaRahabhu munomuudza kuti buritsa varume vapinda mumba mako. Ko every day paipinda varume mumba mechifeve chinonzi Rahabhu, why were you quiet? Ita mubvunzo iwewo Rahabhu kuti pese paiya varume mumba mangu chakaita kuti ndiqualify kunzi Rahabhu was a prostitute, kupinda kwaita varume mumba make, sei manga makanyarara pakauya varume vakasiyana siyana. But how come pauya these two men? Kurati vanhu vanenge vaita research kuona kuti mumba maRahabhu mapindani. Paingopindawo vasina basa, vari kuita zvisina basa, they were quiet. But pakapinda vari kuda kuunza honor, vari kuda kuunza relationship wanana, vari kuda kuunza respect nekusurvivor, the king was not happy. Ndauya kuzoshumira kwauri kudika nekuti ndikusimbise mangwanani ano. I know they are not happy, but pray for God to strengthen you, to continue to do what you are designed and wired to do. Hazvingafadze munhu wese, but as long uchiita Mwari zvavakati uite, I see progress, I see success, and I see favor in your life. Zvingasareva chinhu kwavari, but zvinoreva chinhu nokuti kwavari zvinovabata, zvinovarwadza, zvinovaprovoka. Ndinofara kuti mai vaMozisi, nyangwe decree yanga yaiswa kuti mwanakomana wese aberekwa ngaaurawe, vakaberekawo Moses, akasurvive, akaunza freedom kuhama dzake. Life does not give you what you deserve. It gives you what you fight for. You are a fighter. May God strengthen you. May God protect you. Pese panosimuka. Bible rangu not when the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise a standard. Which means the enemy will always come. The enemy will always come. But Mwari unosumudza chiro. It reminds me, I need to read a text. I'm sure takambobata nyaya kubva kubhuku yaJudges. Judges 14. Very interesting story. I remember one day ndichibata pamusoro penyaya iyoyi. Judges chapter 14. Samson une vabereki vake. Judges chapter 14 verse 5. So Samson went down to Timnah with his father and mother and came to the vineyards of Timnah. Now to his surprise, a young lion came roaring against him. Ipapa ndo pada.
Zvanzi shumba yakauya ikadzova against him, not against them. Samson, his father and his mother, 3 of them. But when a lion came, it roared against him, not them. Why shumba yakasarudza kujova? Inzwa kana shumba ichidzo. This is a mystery. This is a mystery. Get a picture. Get a picture. Vanhu avari 3 vari kufamba. Shumba ndokubva yauya. Bible ndokubva rati a lion roared against him. Dai shumba yaitaura yakashedza, taiti ndosaka vakakwanisa kuzviziva kuti shumba yakati tiri kuda iwewe Samson. But kana Bible richiti a lion roared against him, kureva kuti it's a spiritual understanding yekuti nyangwe shumba iyi yadzvova, shumba iri against yadzvova, but kudzvova kwayo kuri kuselecta. Ameno kana uri kundinzwa panapa, rekatibatsirani kuzvinzwisisa zvinhu izvi. Dai shumba iyi ari munhu, dai shumba iyi ari munhu, asvika obva ati iwewe Samson ndiyo watainga pano, taizvinzwa zviri izi. But the mystery part of it, a lion roared, kudzvova kuti oh. Sei pakagona kuzivikanwa kunzi kudzvova uku kuri kusarudza Samson? Handizivo kana uchindidzwa. Uri kuinzwa here mystery iri mudikani? A lion roared against him, not against them. It was going to be easy. Dai vakati then a lion roared. But pavazonyora kuti against him, it shows kuti nyange shumba iyi yadzvova, but ine kakusarudza kuti I'm not rolling against everybody, but it's rolling against Samson. Why against Samson? He was on a godly mission. Vabereki vari kumuperekedza, havasiwo vari kuenda. Ari kuenda uku ndi Samson akumbira vabereki vake kuti ndiperekedzei. Kuti shumba inenge inotoziva kuti ava kungoperekedza, but the real man watiri kuda ane jeni ane rwendo is Samson. That's why in life there are people vekuti vanogona kuita chinhu the same thing chaunoita, but havana anova criticize, havana anova tuka, havana vanova shora. But wo kana uchiita unoita sekunge iwewe bedzi vari against you. There are times there are many preachers, but when they come to criticize preachers, they come against you. There are many people doing the same thing, but kana iri now they want to fight people, they come just against you. I don't know whom I'm talking to. Pabasa, even mukaita chino one, makawanda. But bosi pavanouya vanita sekunge ndiwo wachita uri even vachitoziva. I remember pandaimboshanda kunonzi kuBridgestone. Tine misikanzwa yatakaita. So bosi ndokubva vauya. Ndokubva vasiyana nevakomana vesa. Ndokubva ati I want you come to my office. Zvinhu zvakaitika zvazviri pachena kuti zvaitwa nemunhu wese tafurirana misikanzwa boys rese raita zvinhu izvi. But munhu akadzingwa pabasa ipapo ndini, tazviita takawanda. Unongobuda ipapo without the revelation of understanding, unongoti munyama wangu waini ndofunga imhepo dzemusha kwedu nekuzodini. But here I am today kushumira evangeli. Handina kuuya nokuti ndakati ndakuregedza kubasa undiende kundoparidza, but kune mweya wakasimuka against me. Taita takawanda, but without knowing kuti kune Mwari kwavanoda kuti tiende uye vanhu zvavanoda kuti tiite. A lion roared against him, not against them. Kurati mwe shumba yakaselecta yakava neunderstanding yekuti ava vari kungoperekedza ane nyaya ndeuyu, akazodzwa ndeuyu, ari pamisheni ndeuyu. That's why they fight you. Among others, they are after you. That's why the lion is rolling against you. Vanhu vese vakaita zvavanoita hakuna zvinotaurwa.
but zvikaitwa newe, they are against you. But one thing I want to tell you, because you are anointed, because you carry a certain level of grace, because if you continue on this journey, on this mission, you are going to achieve. Shumba ijovere wese wese, inosarudza wekujovera, inosarudza wekuataka. As Bible rangu rinoti ukariverenga further panawi, and the power of the Lord came upon Samson, and he tore that lion like a lamb. Era yaitwa nemuvengi ndeyekuti pashumba payadzvovera iwewe chete, you got the grace to deal with it. I want us to pray this morning for the same grace Sarah Samson. I want to pray this morning for the same revelation Sarah Rahab. Rahab anakuita give in mind ya king we Jericho. Anakuirana nepfungwa yevanhu vatuma kunziburitsa varoma. She hid them. Sir David unoti shoko renyu ndakariviga mumwoyo mangu. Shoko renyu ndakariviga mumwoyo. Statement yekuti ndakariviga, kuviga kunotaridza kuti you are protecting it. Yet shoko riri meant to protect you, but the first step you protect the word in you. For the word to protect you, you must protect the word firstly. For the word to protect you, unofanirwa kurichengetedza shoko kuti rikuchengete. Nekuda kwekuti kune kana shoko richiti ndakariviga, zvirova kuti kune vanouya after that word. Chese chine impact chinochinja upenyu hwako, chinoteverwa, chinomukirwa, chinotsvagwa kunzi chidzingwe close to you. Saka uchiona ukaita relationship nevamwe vanhu, kune vanhu vanongonyarara kusiyana newe. But ukapinda relationship ichaunza wanano, relationship kwayo inechekuita neupenyu hwako, makuhwa acho haaperi. Kune mweya inonyumwa inosensa kuti vanhu apa muEgypt vanobuda. Pane pavanokusiya uchiita zvinhu, but pane pavanotoona kuti apa tikamusiya anoyambuka anoenda anobudirira. Saka uchiona pese pane impact, pese pane blessing nefavor yako, hapashaike vanomuka nemakuhwa vachindotaura zviri negative, hapashaikwe vanhu vanosimuka. Kamwe kakunyararirwa zvirova kuti you are so powerful kuita zvinhu kwazvo, kakunyararirwa kanongotaura kuti mweya china yakatozviona kuti izvi hazvina kwazvinoenda. Why? But the best thing kufaita munhu ari kuita chinhu chisina basa kumusiya. Father, I pray for your grace and your favor, your touch and your blessing. Sarabu wamakawanira nyasha baba pa Jericho rakaparara iye wakararama. I pray for the gift of life. Munyika iri kuparara nezvirwere, munyika iri kuparara nemadrugs, munyika iri kuparara nezvakawanda. Vana vedu baba ngavachengetwe. Vana vedu ngavarwirwe nenyasha dzenyu Mwari wangu. Rabu makamuwanira nyasha ukasurvive. I pray for the gift of life. Every spirit of accident, mweya unoda kutora upenyu hwevana venyu, ndinotaura ropa raJesu rinotaura zviri nani. Ndinotaura upenyu nekuzara kwawo. Mwari makawanira Rahabhu nyasha dzekuwanikwa. Apedza nguva refu agara muJeriko, apiwa a label yekunzi prostitute. Makamuva a prostitute kuti agone kupinda mumarriage. Every negative record, I cancel it. I speak success and favor upon vana venyu mangwanani ano. Mwanasikana ngawanikwe. Mwanasikana ngawanikwe. Mweya inorwa nekurorwa, mweya inorwa nekuwestwa mu relationship. I come against that spirit in the mighty name of Jesus. Mwari makawanira nyasha Rahabhu. Kwete kungororwa bedzi, but marriage in a respect and honor in the genealogy of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus, mwanano yake ngasangane nezvakanaka muupenyu wake. I pray for joy in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Hama dzangu musikere munyasha. Mwari werugare wakuchengetei, Mwari wenyasha wakurwirei wakugonesei. Mabasa amunobata aropafadzwe, mhuri dzenyu dzichengetwe, favor yaMwari idururwe mukati meupenyu hwenyu. Bhiri nekugona kwashe kuve pamusoro peupenyu hwenyu.
chakanaka chaunoita nemaoko ako nyangwe pakamuka vanhu vanokurwisa. May God give you strength. May God give you people who can stand with you. Nyangwe pane vanhu vari kusumuka against you. May God give you people who will stand with you. Kusvika success neachievement zvabatika muupenyu hwako. Baba, takupai mbiri nekukuremekedzai nokuti makanaka. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen.